And if we stop. You always stop one day. Kana Faith ndandakasa data remufoni panafamba paya saka data remufoni razenge rapera data remufoni razenge rapera paya ndosaka live yakata ndandakasa data remufoni tsanga ranga randiperera data remufoni saka guys ndadzoka tandichitaura nenyaya yevanhu vari kutengesa madrugs madombo andisika nzwirai vanhu vari kutengesa madombo hatisi kujajai nokuti ihasili yenyu asi imbotawango wazvitora munhu ari kutengesera uise mubhutsu dzemwana wako dzako iwewe ari mwana wako wanodisisa achienda kunotengeserwa dombo nomwe munhu achishuta achiparara vana vaparara anditika vana vaparara nenyaya yematombo handiti as much as hatinaidi zvatogona kuti tiite chatokwanisa kungotaura handiti ndoziva kuti tinenge tine vamwe vedu vari kuramba naizvozvo zvokutengesa asi ngatimbofungaiwo tiri kuparadza upenyu hwevanhu. You are destroying people's lives by selling zvinhu zvakadaro kuvana. Antimaona ndikurwadziwa nekuti andita ana munhu achaiziva zveshuwa handitika tese but right now kana takunzwa kuti mese mamuchimuziva guys mwana wataito comment every time beauty yake chaiko zvese kana takunzwa kuti akurara pasi pebridge guys akuita kunge dzisina kukwana kana nemiwo guys nyatsokupa fungai chero dei uchindivenga sei guys ukanzwawo kuti simeli vakupenga vakukurara pasi pebridge vakudai unosekerera here kuti ndakatongova maka let's go au unosekererawo here kuti vakatozvo zvakavawana nguruve chero wanga uchindimaka sei kana kuti waindituka sei ukatoona ndo zvandiwira unotonzwawo tsitsi kuti saka panemi chichi kuitika zvafamba sei. That's the feeling andiri kungofeel right now. Andimaona kuti I don't think it's right way tiri kuparadzana pachedu iwe unodya uchiguta nemari iyi uchidaro makamboona kuti vanotengesa matombo aya ivo havaiti matombo makambozvinotisa kuti chero ivo vemusoro isina makotsi ava vanotengesa matombo acho iwaya vekunigeria uko makamboona ivo vachishuta havashuti asi vanotengesera mumwe munhu kuti kuparadza mumwe kumutengesera poison kuti saka vana vechidiki ndoda kumbotaurawo nemi nhasi samai handitika sasisi handiti pasinawo kumbotikana kana ngodi chero zvichigumbura zvazvo handiti vashamwari dzamunoungana nadzo ishamwari idzi shamwari dzamunoswera makazara nadzo ishamwari dzakaita sei nokuti dzimwe munoti mukataura nasisi vaanaka unhu hwese huri kuitika ukau kumbokova vazvizimu za makamboona mukadzi mukuru zvinotarisa kumeso kudai soka uchinatsoona pain ndaona pain yasisi vaanaka nhasi ndikanzwa tsitsi mai sisi vake vatora munhu ane 50 years she's 50 years old andimaona ndavatarisa kudai ndikaona kuti vari kuzvishingisa semunhu mukuru but pain ka vanga vachizvo zvekuti unonyatsona varamba vachingodzokorodza chinhu chimwe chete ka1 pain yanga yakavabaya handi izvozvo pandavasiya kumba ndati chimbozororai mumborara andimaona pamwe muka ndike makufila ati unhu hwese hwanga uchita chiudzwa dendazovaudza ndiri ndega ndo zvandiri kuwana vaigona kufunga kuti hakuna zvinolaki tanga tichiudzwa nevanhu tiri tese topinza munhu mumwe togara apa naiwe toburitsa picture iyi picture totsvaga munhu uyu patanga kubuda nyaya dzakawanda andimaona patanga kubuda nyaya dzakawanda so vana vachibva kumba uku vana vari kuuya vari vana mufundisi muri kuuya muri vana vakanaka muri vana kwavo mune dzatizile kuti toda kunotsvaga mabasa tichiche better our lives anditi mapinda muno ndoda kukubvunzai mubvunzo umwe chete vanhu vamuri kuswera nayo the company that you are keeping the company that is circling you what kind of company is that icompany yakaita sei
vanhu vamunoswera navo vamunodya navo vamunomwa navo vanhu vakaita sei nokuti hazvingoiti kuti ungosumuka kubva kuZimbabwe wopinda muno woshandira mumba mako zvakanaka kuti murestaurant mangwana ungofuma uchiti haindaita decision yekuti ndichisvuta dombo hazvigoni hazviiti pane something chinenge chatotanga kutriga it's either pakambani yako iyoyo wakaona umwe munhu achita kuti ashamwari ini zvinhu zvakatondomera ndine maprostitution iri kuba kwedu kutonetsa saka ndikutosvita zvinhu izvi kuti ndimboita numb the pain life yangu ite nani and then iwe pakatawo problem ukati shamwari chimbondipawo tichitetesa shamwari ndine dambudziko ndimbokanganawo nhamo and zveshuwa paunosvuta unokanganawo nhamo dzako dzakakuunganira andiona unodzikanganwa because unenge uri mudenga rako wega unenge uchifila kunge zvisingaperi uchagara uchinge wakakangana nhamo idzi but it's just something chekuti chinongoita sezvinongoshanda ichita grandpa yekuti unenge uina uchinzwa musoro handika yopodza musoro kana iri migraine headache after a certain period headache yainodzoka zvakare ndozvakangofanana nenhikikiri nedrug kana uchitanzi ndikuita pain yangu panguva iyoyo asi kana zvapera zvodzoka futi antimazviona saka muri kumbokipa kambani yakaita sei yamuri kuswera nayo imini kambani yenyu ndeipi peer pressure iri kukupinzai muzvinhu zvekuti musvute matombo izvi vana vechidiki peer pressure is now taking you kuti muite zvematombo peer pressure yepafacebook yekuinstagram yemasocial media handichika yekuti kwapinda muzvinhu zvakadai so vamwe vana venyu pana vamwe vanhu venyu vana takuziva kudhara muri vana ngasingatombo kana kushama hembe chaiko manga musingashami pafacebook apa patiko zvine zvamuchavhunduki kuti ubudise bhurugwa rako pafacebook uchitaridza vanhu nenyaya yekuti wakaona kuti zviri kudlisa zviri mufashion kune vari kuzviita saka iwe ukaita pressure kuti hava ndingakundi kukurura dress rangu kana kuti trouser rangu naningi kuti ndibuditsewo bhurugwa rega ndinoita zvakadarika zvaanoita kuti attention ese uye kwandiri saka attention iyi takuiitira zvimwe zvinazvo zvakunyanyisa now kana when this now goes to drugs kuti youare killing youare destroying yourselves then zvakutyisa deyanga ichingori picture ndinayo iri kupage endai kupage munoona picture kupage remaposts ndichanosangana nepicture iriko page remaposts kwete page relife tine mapage 2 ratinoitira malife chete nerinoitigwa rinokanda mapost chete iriko picture andimazviona ngatisiyanei nenyaya dzepeer pressure anditi yekuti toda kuti ndionekwe ini kuti attention idzveshuwa inochinja youya kwauri attention yaya patinouya kwauri attention zvengori zve2 minutes kana zve1 week chete zvatopera kutoyowo mumwe anenge ane zvimwe attention yayo yomuvha yobva kwauri saka ucharamba here uchingoita zvinhu zvakadaro kuti utsvaga attention vana vechidiki muri kudestroya upenyu hwenyu nenyaya dzemadrugs you are not going anywhere nenyaya dzemadrugs tizai neupenyu hwenyu ukaona wapinda antika pane vanhu shamwari dzako dzaunodisisa dzatanga kuti testa zvinhu zvausingadzwisisi don't budge in tiza neupenyu hwako zvinotanga nedombo diki uchidya diki dombo uchiti ndiri kutesta handiti dombo iro rera rine away yekukubata yekukuita huku zvokuti unopesera wakutongoti pese pauri wakutongonzwa kurida makambona zvinoita vanhu vefodya munhu wefodya umuudze kuti siya fodya just like that akasiya vanostrugula kutoita marecipe chekuti chimbozama zvakati tora mukaka wembudzi uise pafodya tora mukaka wedhongi uise pafodya kuti urege ndo zvakafanana nedombo iroro handimaona dombo unotanga uchiti ndiri kuita 1 piece ndoda kutesta wopesera wati mangwana kapisi kaya zvine addiction yazvinazvo zvine kaaddiction kazvinazvo anditi mazviona saka ndanichikumbirawo vana vechidiki iyo ana hatisatamuwana tiri kutotsvagana nhasi hatisatamuwana vana vechidiki this is heartbreaking and from what we were finding out it seems as if vana vakawanda varipo ipo panapa muri kushuta matombaya from what we were getting mastreets muri kushuta matombaya but it's just that kuti munenge muri kumacomment section zviri kuitwa mudzimba handimaona hatizozvizivi kunoku but munhu atipa nemumwe munhu atipa ataura sosi yeko akatangira dombo it means kuti vese vanga vari musekuli yaana vari kuita matombo because ana pane pazviri kunzi zvakatangira handika ende vana vandoziva inini pano pafacebook handimaona that means kuti vana vese avatori musekuli vari mukati mesekuli yemadrugs but hatizivi chete hatisi kuziva saka vana vechidikika zivai zvamakafambira kubva kuzimbabwe zivai zvamakafambira kuzimbabwe muone kuti muri kuparidza upenyu hwenyu muri kudzokera kumba vazhinji venyu makastika kudai makafriza ukasvuta dombo riya unofriza kustika you feel like you want to fly kutokwira pamusoro pemba kuti ndikuona nichibhururuka wozvidonedza pamusoro pemba apa
uchiona sekuti une mapapiro wosvika chinorovera pasi chinokuvara musoro. Hapana zvinenge zviripo. Ese manhingikiri madrug aya anongonzi matombo. Andiwana ese madrug anongonzi matombo. Whether ipowder ichiri nongonzi dombo, ilanguage yavanoshandisa ko kumatombo kwave ikoko. Anditika siyanai nekushuta, siyanai nekushuta zvinodhaka. Makafambira muno kuzotsvaga greener pastures, hamuna kuya kuzofambira muno kuzotsvaga zvinodhaka. Anditi makafambira tiri kutsvaga kurarama. Tsvagai kurarama nedzimwe nzira. Enda unoita I respect vasikana chada mudzimba zvokudaro. Andika zvinorwadza kushanda mumba memunhu uchitukwa uchiita sei uchiitwa left right and center, but vari kushingirira varimo. Imimi nekuda oga uri right zvokuti ndiufunge oga gudo uri right zvokuti uri right zvokuti imimi nekuda easy way out, easy money. Makunopinda maNigeria munoteke nawo aya. maNigerians amunoteke nawo. Munopinzwa mazviri. They've got nothing to lose vanhu vaya because ivo havafi vakashuta. Havashuti vanhu vaya. Vanokuitai huku up nokuti pauchata paunenge waive neaddiction ka unoramba uchingodzokera kwavari vachingonokwereta kupesera wave indebted to them zvokuti chikwereti chako chasvika kumiliyoni usina kuzviona. Wakutovashandira manje. Wakuitwa sex slave. Wakuitwa human trafficking because you are owing them. Vanokwereta vanokupa nemuri kunzwa kuti Anna akabuda munhu ari kunzi akapesera kubuda muno muRustenburg ari kutsvagwa nawo nemadrugs muno muRustenburg. Vari kumutsvaga. Ichadzokorodza kukanda picha yake au repeat kukanda picha zvakare. Anti mazviona. So vanaka kukudzai kudai so kukudai. Kutaura nemi sokudai, we care for you. We love you. Sevana muri vana vadiki hazvina basa kuti munoita sei kuti munotituka munoita sei, but still tongokudai edzi vabereki. And zvakurwadza manje. Zvakurwadza. Zvakurwadza. Madrugs aya anogadzirwa nepowder dzimwe dzinobva kuseri kwemanhingirikiri, kuseri kwema-TV, maplasma ayaya. Ndisaka muchina maplasma achibiwa. Kune powder dzavanotora kuseri kwemaplasma kwavachigadzirisa madrugs. Kune madrug anoshutwa anogadzirwa nemabattery guys. Imagine battery iacid inodigwa acid rinogadzira drug rekuti woshute. Anti mazviona. Anogadzirwa nezvakasiyana. Kune anogadzirwa nema-ARV. ARV guys handi rinonzi rinomutsa munhu anenge akuda kufa. Omuka naro kufamba. Imimi urogadzirwa mapiritsi wekonzi chishuta. Chiimagine kuti zvinoitika chioramba uchingozvidhosa every day. Kune vanozvibaya vaya vanotora matsono vachizvibaya mutsinga umu. Iwo hausi doctor, tsinga hauizivi, unongonobayirira chete uchisa substance yaiya antika mukati mebhodhi yako. What will become of you? Unofunga kuti upenyu hwako uchadii? Hapashayikwi one pavanhu vandiri kutaura navo pano ari kuti anoziva zvandiri kutaura izvi. Arimo mazviri right now. Mundikanigara pasi ufunge nezveupenyu hwako kuti uda udii before usati watopera. Because kana pane chinhu chinopedza pano pasi, dombo rinokupedza izvo kumhanya. Kana pane chinhu chinokupedza fast idombo. Kudarika zvinhu zvese idombo. Ngatisiyanei. Mashamwari atinotamba nawo, amunotamba nawo, amunoswera navo, musazvipe pressure kuzvipinza mukona nenyaya yekuti mavaona vakabata zvipombi zvavanenge vachiita zvamusingazivi kuti ndoda kunotestawo, ndoda kunotawo. Mukanzwa nyaya dzinobuda dzanga dzichinzwa mukufamba umu nemimega munovhunduka sikana. Instead of you coming here and work for your mother, vane vana ko kuZimbabwe, for your parents, vane vana vako, uri kuya muno mukuzoriwana mari yekutenga dombo. And I don't know zvinofamba sei. Vanhu iva vanosvita madombo havashayiwi mari. Havashayiwi mari, vanosvita matombo havashayiwi mari, chero chikadii mari havaishayi yekutenga matombo. Hamuna kuti nemhaka yei. Siyanai nematombo. Munopanana pressure zvokudaro. We were shocked tichifamba isusu nevasikana vaigara navo achiya navo imba uchinzi anaifamba achitaura kuti ndine mwana 1 achitaura kuti mai vangu vakafa. Kuuraya mai vapenyu variko, kuzviita nherera mai vari mupenyu. It's wrong. It's very wrong. It's very wrong. Kufamba chiti mai vangu inedini ndotoshuvawo munofanana namai venyu chitaura nanamai venyu every day. Ini vangu vakasafa kudhara handina mai vake vapenyu vanochengeta vana vake kumusha. But ari kufamba achitaura kuti hanzi mai vangu handina mai vakafa. Come on guys, kana drug rachoda kudaro hazvisisiri izvo guys. Handizvo. Mai vakazvinzwa vanonzwa sei? Kuti uri kuvauraya vari mupenyu vanonzwa sei?
vanonzwa sei? Vari kuchengetera vana kumusha. Vana vako uri kuti mai vangu vakafa. Hanzani vana vangani? Ane 4 vana. Though akaiudza vanhu kuti ndine 1 but ane 4. She's got 4 kids. Zvorwadza. Muri kuchembera, munoti tukenyu kuti machembereka, muchiti machembereka. But look at us, tikuchembera aggressively mufunge. Tikuchembera aggressively. Milly ane 4. Antonzi first born yake ni 16 years. First born yake tonzi ni 16 years. Zvakaoma skana. Zvakaoma. Sisi vacho vari kurwadziwa. Unongonawo kuti vari kungozvisimbisa semunhu mukuru but vari kurwadziwa. I just so wish kuti dai akawanikwa guys I don't ana ngadzokere kumusha. Ana ngaende kumba before it's too late. Ngaende kumba. Ana 32 years mani. Ana anonyepa ana 32. Ana ane 35 years. Ana ari kunzi ndewa 85 ikoko. Ana ane 35 years haana makore. Chero sisi vake vatotaura kuti nemi makore andiri kungodzwa nemashamwari ake kuti ana haana makore iwayo. Ana ane 35 years. Honai muri kutambisa nguva. You are wasting your time. According to what I heard nasisi vake anga ane property anga akatenga. Andimaona chigara ku Greystone huko. But right now obviously hachina kana chinhu. Because haatozivi pane pachadi property yacho chazati iripi. Achazati property iri kupi yakatorova. Hameno Glen ari kungonzi kumamochari tamshaya isu. That means mpenyu ariko somewhere. Asi akuri kunzi ari kugara pasi pebridge. Akuita zvemadrugs. Guys, gayai from size 38 to size 32. No, yeku 32 zadzize kunyepa idzo ane 35. Inini aifu ndoziva kuti inzwai zvataurwa nemumwe musikana, inzwai musati zvinhu zvacho so zvataurwa nemumwe musikana kwati aigara naana. Kwanzi Sisi Melly makafura apa. And it's true zvinhu zvakachita tituudza tina Sisi vaana. Hanzi makafura apa muchidriver mota. Hanzi akamhanya akati Sisi Melly avo ndavawanda ndoti vazendiri pano. Ndikati imi saka munzoti ana ngari muno munguva yakareba zvikanzi pese pamaitopfuura neipapapa ana ndiyetoita first kukuonai otowanda oti handisi kuti vandione. Kwanzi mumwe musakati achiti ndabva kunovapisa neghosti rangu ndavatuka zvisingaiti kuFacebook. Come on guys, come on. Kwanzi akati muri kuti ana muri kutsvaga ana imi Sisi Melly nemukadzi yeni. Ndikati Sisi vakava ati ho makambona imwe ho yekuti wo asi pane question mark. Ndikati indava zvikanzi mai muziva ana. Ndikati iwe ana ungandudzi ana iwa uzivi ana udarika inini. Ana itonifonera ndatotaura naana every time inini zvakatowanda zvaitosheya neini zvinhu zvake. Woinda hawavhunza totomubvunza kandina Sisi vacho. Ndikati nemaka iwavhunza zvikanzi hapana. Ndikati chi zvikanzi mumwe musakati yacho tokanzi ende totobva kuFacebook unovapisa zvokuti. Ndikati koma ndabva ndatone mukadzi yeye aiwoka usati kwanzi iwe ndakadza newe iwe mukadzi wacho because ndakadza. Yes. Zviri sei? Ko uri kuiteva? Andanga ndombotenga airtime. Chete. Ndiri sei basi? Tiripo isu tingodaro. Tingotenderera vasikana chingodaro. Thanks. Thank you. All right, Rosa. Sharp. Hanimona. Ndaperegwa munoziva. Zvikanzi ndakatotaura kuti ndiri kutobva kunovapisa. Ndikati nema newewo. Saka maigara pasi muchita breakfast na Sisi Melly. Moita lunch na Sisi Melly hamunyari sure. And hamutombonyari. Uyu ndaitoti ndiri kunamata munamata kuti Mwari vamuwana awanikwa ari mupenyu. This should be a lesson to her. Izvi. This should be a lesson. Mwari itai kuti mwana uyu awanikwe. Arikave. Anyatsa kuita full recovery.
izvi lesson zvese zvaitika paari izvi kaizvi ilesson kwaari ichaita kuti achadzoka mugwara akaziva kuti mai variko akaziva kuti mai vachaita munoziva kuti muromo wokungotaura kudza vanhu uchifambisa mai wako kuti mai wakafa kuzvituka kuzvikesa wega kufamba uchiudza kuti mai vangu vakafa ivo mai vari vapenyu usati watombodya nadrug agara azvikesa nekufamba achiudza vanhu kuti mai vangu vakafa achiuraya mai vake mai vapenyu vanomuchengetera vana kumusha ndopakazviunzira first case yekutanga zvinhu zvese zvaari kusangana nazvo ana izvigaizika izvi zvezvaari kuita zvese izvigaizika izvi akazvideedzera mufunge kuraya mai vari vapenyu kuti mai vakafa ndo pakatanga that was the genesis of your problems kuuraya mai vapenyu anyway it's possible achihoro it's possible now from what we heard nevakadzi vaya it's possible ana anogona kuti vari pafacebook apa iaccount yake yatiri kunesikana nayo kuti account ana anogona ari kushandisa account yake ndiye because akatotaura aitaura navo kavanhu vaigara navo chara kuti ndatobva kunovapisa nemagosti angu ndiye anonyora kumagroup kupi nemagosti ndiana zvakaoma but guys chiripo is we won't stop doing what is good because of people that are bad anti muri kunzwa I will not stop looking for Anna kusvika awanikwa no matter what zvese zvatachiudzwa izvoti izvo zvaaita apo kwandiri kana kuti kudii and I will not stop because I am not like her and I will never be like her andimaona saka inini I will just keep on killing her with kindness ndichamutsvaga tikamuwanawo tamuwana tikamushayawo handizozivi andimaona from here takuita sei from here chatakuzofunga kuita kuenda kumabridge kwataurwa kune imwe town inonzi Brits kumabridge kuri kunzi ndokwari kugara ndoya next move yedu yekuti tomboenda kumabridge ikoko animaona then we go and check kuti zviri kufamba sei antimaona andina way kuti ndikaita sei guys inini andina munoziva guys hazvinonetsa kuunderstanda ukada kuteedzera kana kuteedzera zvinoitwa nevanhu unotadza kuita calling yako chaiyo inoshandiswa naMwari anomaona nenyaya yekuti munhu adai the devil akauya kuzokuedza anotokuedza kana uchita chinhu chakanaka ndozama kutokuedza chete kuti iwe usiyane nazvo anomaona but ndozvandataura kuti inini I made a vow kuna Mwari kuti Mwari kana zviri zvinhu zvenyu izvi zvandiri kuita kana zviri zvekwenyu handisi kuzopedzwa simba nemunhu handisi kuzopedzwa power nemunhu that's what I told my God ende ngoma ndiyo hazvina basa tuwandiitei kana tuwandituka kana tuwandiita sei hazvina basa ndakuziva kuti ndiani kana ukaita dambudziko tinokubatsira zvichazosara kwauri iwewe kuti conscience yako iri kukudza kuti zvaunoita zviri right kana kuti hazvisi asi chandinoziva pane zvatinenge tichiita sometimes we are bringing cases into our own lives tinenge tichitounza our own cases in our own lives nezvatinenge tichiita vamwe vanhu vasina kukanganisira vanhu vasina kutadzira andika uchiti take naye you are bringing amuchiziva henyu guys you don't know but kune vanoziva vechikuru vati kurei vanounderstand zvandiri kutaura izvi animaona zvokuti kwaitwa malive 100 ka ndichiitigwa malive chinzi ndikusvogwa matsvagira angu ini ndine way yandoshanda nayo handiudzi kuti ndishanda wakadai so vanhu vane mapeji enyu vane mapeji avo please kana muchitsvaga mwana uyu tsvagai the way yamunotsvaga nayo koko kwamuri koko hatika musandi involve musekuli yenyu I do my things my own way anditi imimi tsvagaiwe koko with your own way chinangwa chedonzo redu pakutsira
chete ready pakubisira we should find ana muri yake yowana unite mwana wavo zvokuti mamwe mapage azonyora kana aita malive achiti kwanzi the way shagameli yakada inini I've got my own way yandinayo zvinhu zvangu handikudzigwi zvokuti vanhu vemapage ndikutotaura nemi handika handikudzigwi zvokuita imimi nairi yese ikoko itai yamunoya ikoko ini motegana diaries handina kumbogogodza kumapeji evanhu ndikati naimiko muri kumhanya sei kumapeji enyu itai makadai ende handiuye papeji pangu ndichishora mamwe vanhu vari kumapeji kwavo handika ngatingorespektanai kwamunoita malive muchitsvagawo ana please andi ingoitai malive muchitsvaga ana siyanai nezvokuda kutsvaga nezvotaura mumwe munhu kuti muri vakadzi vakuru handika you are adults let's act like adults hapana mwana mudiki pano hapana mwana muti we are all adults vanhu vakuru chinangwa chedu toda kuti mwana yawanikwe chete zvokuti meli wazoita akadai wazotsvaga akadai wazodai handina clout yadeni chichesa sokufunga kuno kwamunoita kuti atichesa clout azodai handichese clout ndo zvanotoshanda ndichitoita izvozvi pano padiaries ndo maitiro angu iwaya ndo maitiro angu ende handizochinjiswi nemunhu imita yenyu maitiro ikoko musachinjiswawo neni my own way ndo zvinoita kuti izvozvo izvo nditove unique zvangu zvanoita izvozvo zvinoita kuti nditove unique izvozvo ndozvinotofarirwa nevanhu vanenge vari pano padiaries imi muitawo zvenyu ikoko zvavanofarirawo kuitawo zveikokoko ina mumbondioni kumapeji enyu ini saka siyanai nokuti ndiri kuda kuti ndatsvaga ana sei ndazomutsvaga ndazoini hazvinei nemunhu chikuru mwana uyu ngaangowanikwa we are all vabereki tiri vana hapana mwana weECD pano sometimes we should behave like vanhu vakuru vana ava dzimwe nguva vanotidherera vachitituka nenyaya yekuti vanoona zvatinoita isu vanhu vakuru unhu hwedu hwatinenge tichiita matauriro edu isu vanhu vakuru vana vanogona kutojoina kuti live kutaurwa panenge pari kutaurwa nhingi even pasina kutaurwa zita tiri vanhu vakuru let's set an example yekuti vana ava kana pavanenge vachiitawo vanogona kungounzawo even respect handichika isusu vanhu vakuru vanogona kungounzawo respect isusu vatiri vanhu vakuru kuti vakaona iwo machembere acho ariwo anomhanya achita zvinhu zvisandibatsira tichidai how are we going to gather na vachiti ngatiitei zvimisangano zvedu tichitaura tichidai tichiudzana tichitsiurana vanotiteerera sei vanava vachiona hondo inotangira mati isusu vanotiteerera sei vachiona isu vanhu vakuru tichita kunge pwere vanotiona sei vanoteerera sei mumwe nemumwe nepeji rake veduwe mumwe nemumwe nezvaanoita kupeji kwake andichika mumwe nemumwe nezvaanoita kupeji kwake hakuna anomboenda kunonyongonya munhu kupeji kwake munhu ngagare kuteritori kwake that will help us onai mazano kuti kufacebook kune peace guys nokuti munhu nomunhu uri kuteritori kwake munhu nomunhu uri mumukuku wake kune peace singaiti let's maintain that munhu nomunhu kumukuku wake andimazviona munhu nemunhu kumukuku wake that way it's bore tinounza confusion kuvanhu nokuti vanhu vanotifollow vanhu vamwe chete vanhu vanenge vari pano ndo vanhu vanenge vari kupeji iri vanenge vari kupeji iri vanenge vari kupeji takutounza confusion isusu instead of us titaure we preach love, we preach unity, we preach kubatana kuti vana ava vazoti tikaenda uku aiwa tinenge takapombonoka tobva uku toenda uku tinenge takapombonoka tobva uku tiri kuvapa confusion isusu pachedu tinorwisa tinounza confusion pachedu kuvanhu it's not right we open madoors kune vamwe vanhu vekuti akatoona kuti nhingi nanhingi havawirirani handika asina kana chakanganisira kana kuti ine kuti andingatsvaga zvaandingatsvaga anotoenda kune uyu unosvika kuti kupi zvikazadai zvikadai ounza otaura zvisipo odzoka futi uku otaura zvisipo kutogwisaniswa because we opened doors for the devil kuti aite zvatoda kuita zvaanoda nesu andimazviona we opened doors ngatisiyanei nazvo guys ngatiitei sevanhu vakuru tiri vanhu vakuru ini ndangotamba papeji pangu please kuti ndatsvaga ana nenzira ipi kana ndamutsvaga ndiri palive kana ndamutsvaga ndotoita palive kuti vanhu vaone ndo paupdate kuti vanhu vatoona live ndinotobaya kuti honai ndo patasvika apa ndo zvatiri kutoita kana muchikona kuzviitawo kwamunenge muchitawo itaiwo hakuna nombozoti maitirei itai everything now live button izvi vanhu vanoda live button nai ndiri kunyepera asikana vanhu vanoda live button ndora munoda ndikanyanya kuti ndakazodai zvinotonyanya kunakidza vari palive vachikomenta kudai comment section ichidira macomments avo mamwe anenge achitituka mamwe anenge achisetsa mamwe achidini tichitonakigwa zvinenge zvichitofaya nguva yedu inenge ichitofaya tichitoenda mberi saka malive tinotobaya indiri paSouth Africa ini in South Africa vangu ndinotofamba navo
vangu ndinotofamba neka patoda nditoripo zvokuti ndazo-operate. I say that's how I operate. I'm not going to be told how to operate. I will operate my own way. Tikangoza izvozvo tinenge tatobatsirikana. Kungotukana chete Justina kofunge kungotukana. Hatineti naimi. Hatineti here nekungovengana. Hatineti here nekungovengana. Vanhu vane mapeji chiko. Inga there is enough room one for everyone pa Facebook apa. Umwaruko kuita yake umwarikudi zvichitonakidza zvakadaro. There is enough room for everyone on Facebook. Angofunga kuita rake page guys, ingovhura rako page kana wangofunga tongouyawo kuzosapota. Munhu wese anobvumidza kuita page guys. We mese muri pano munobvumidza kuita mapage yenyu tikatotevera ikoko. BT page remafanizi, BT page rekubika, page rekubheka, page rekufashion. Munhu wese uno you are allowed. You are allowed. Pamberi nelive vedu wepe live ndo yatotogarira zvepano. Tikasagarira live todini. Live ndizvo zvasikana. I don't care. Kuti kwadze sisi vakutogona pa live nisisi vapi. Ini sisi vandakataura navo kana vangu yachiti sisi. Ava vandinavo kumba kwangu ava ndisisi ndo first born kumba kwana Ana. First born. Je vanhu vanotara zvanotaura mastreet kuti kwai vasisi vachikazi nsite vakazodi. Hameno ikoko. Asi chikuru muri kuita imimi vacho mukutaura what are you doing kutsvaga mwana uyu? What are you doing kutsvaga mwana uyu? Munoti kwanzi hey avasisi va Ana ikazeni kazodini. What are you doing kuti mutsvagewo mwana uyu? Muri busy kungotaura. Dzimwe dzacho dzinenge dzitori hama dza Ana chete dziri busy kuwana. Dzimwe hama dza Ana dzinenge dzitori busy kutaura. But muri kuitei mimi hama dzimwe kuti mubatsire. Muri kubatsira nasisa vari kuno here ava kuti mutsvage hama yenyu. What are you doing? Chamunogona ngoburitsa muromo wokuti kwazobuda zvakadai, kwazobuda zvakadai, kodonzvo rokuti mwana uyu awanikwe makangamwa. Makanganwa. Handipedzwe simba hangu sibusiso nevana venyu. Maukangana chinangwa chekuti muri kutsvaga mwana. Kasi muri kutofarira kai kuti Ana asi kuonekwa. Muri kutofarira kuti Ana asi kuonekwa. Saka sisi va Ana vakabva kuZimbabwe ava vanopenga vakakwira bhazi vakati simeni ndikuya muRustenburg ndikati uyai titsvage. Vanopenga. Whether muzukuru wambuya kana kuti ndewatete kana kuti ndiani. Chikuru kutsvaga Ana zvokuti kwai ndiani hazvina basa izvo. Meni vanosara chitotsvaga zvisina nebasa risoti kwanzi haisi hama kana kuti chiya meno ikoko. Asi yatongoza kuti tiri kutsvaga Ana. Tutsvaga Ana. Nai tumelo. Zvakaoma. But anyway haisiriyo nyaya yedu. Nyaya yedu situda kuti mwana uyu awanikwe chete. Manheru anhasina ndikwanisi vaina ijewo. Andiwana ndasara ndiri busy. Nditori busy zvinda kutoenda kumba kuti ndine mienzi andiwazvona. Mienzi ndakuti nanobikira futi mienzi. Tonobika kumba. Andiwana. Ande. So guys, ndakuinda musi watoenda kubridge kwacho. Zvatinenge tazoronga. Milei. Zvatinenge tazoronga kuti akuenda kuningirikiri zvatinenge tazoronga kuti kunendwa rini kubridge kwacho. I will let you know guys. Ndinodzoka izvozvo. Saende. Animona. Ndakutoti chi ndokudzai kuti kundarini mangwana vana ava ina ndichahwisisini. Vana vekuningikiri ndofa kuinda kuemelo kwacho mangwana kuvana vaya.
handiti ndeimwe nyaya yati tichitofamba nayo futi zvakatosimba yoiya muchitoona palive ndo maoperator angu ndiye nditoripo palive papa ipo paya mangwana mamuchiona ani maona emokuya but vane vaenda vakandita vakakumbirwa nezona mukoma vaya kuti tokumbirawo mafoni numbers ekupala kuti tikwanise kuti tikubatsirei havana foni number yavandipa ndikutira kuvafonera hadzisi kupinda ani maona foni dzavo hadzichapinda saka handizivi kuti vanobatsirika sei manje handitozivi kuti vanobatsirika sei because tichida madetails epakuti vati bhurai vakwanisa kuti kugadzira pepo kuti vakwanisa kuvabatsira kofinira vachemana kuti havana saka pana imene yavaudza so far kana makuenda mutaura it's no problem because iko zvinoka inogona kudaro zveshuwa kuti every move retsanenge toridzwa anenge aripo zvake pana zvakuzvibhilivha izvo because ana hake mupenyu ariko pane paari mupenyu shes there kuti papa handizivi asi tichamuwana mupenyu mazviona so guys ndakuinda hangu guys ndakuinda kungoti zvinhu zvinongorwadza mwoyo atibatanei vasikana kubatana kwakanaka tinokundwa nemagosti chaiwo anobatana mufunge magosti akatobatana asi mapeji kudistroyana chaiko chaiko zimu celebs pane kuti munyore zvokuchitora macomments asina basa titanyora macomment section kumalive uku ndo malive ndo nyaya dzekutora idzi muchitsvagawo muchibatsana kutsvaga munhu kuti mune mapeji makuru muchipostawo kuti ediwe anenge achizivawo uyu postai mwana uyu akurumidze kuwanikwa the more shoka rinobuda panze the more anokurumidza kuwanikwa zimceleb ndaona makaposta macomments angu andaikomenda kwazuva chipostaiwo nezvizvi ndo zvitori important izvi pane zvemacomments amaiposta hana basa macomments aya itoposta izvozvi ndo zviri important kuti mwana yakurumidze kuwanikwa anditi mapeji mahombe pane kuti timhanyire zvinhu zvisina nebasa rese ngatibatanei pamwe chete tite kuti zvinhu zvinenge zviri paground zvichinetsa katikaisa voice 1 zvinokurumidza kufamba anomaona zvinokurumidza kufamba aiwa patinenge chita malive apa kune tine chinzi usataure chokwadi ani mukuona unenge uchinzi afonga kutaura zvimwe zvinhu fonga kusiya because inenge iri best kana favorite kayeumwe munhu handiti saka usataure zvakadai taura zvakati zvakadai usataure vanhu vane mapeji mukangozati we anoti ine competition ka tinobatsirikana mukangoziva kuti we anoti ine competition tinobatsirikana kuti chinango chedu chese kune vese vanoita zvokubatsira tikungobatsira chinhu chimwe chete one day tirigona ta project yekuti vanhu vandoshanda vese kuti tadii kumboitirapa chakadai paitwe haisi mbiri yekuti toda mbiri yekuti ndi chikuru chinangwa chero zvatoda kuti zvagadziriswa ndo zviri important anoona maichali yako ndakainzwa munin'ina don't worry mira munin'ina ndakainzwa nyaya yako mira munin'ina wangu mira pane zviri kuda kuitika mira munin'ina wangu don't worry munin'ina wangu panext week apa pane zvandichakubatsira nazvo anditi imagine guys gayai imimi kuti right now izvozvi vanhu vese vemapeji maimwana tobatana kutsvaga ana uyu opostwa everywhere guys apaiti information apasi kuita maishali ndakakupindura ngati imbomira ndakakupindura kumessage kuwhatsapp yako ngati imbomira imagine guys topostwa kwese panoshaya wana nobuda neinformation kuti aiwa pane zvandoziva but because aiwa handiziviwo maybe mafungiro nemaonero akafana indonatso kuti chero nyaya yakatanga pano kana kuti ikatanga kupi ikauya pano chikuru chekuti vanhu aroda kubatsirwa iyeye chero awana help zvokuti yazobatsirwa kupi yabva kupi yazodizva hazvina basa izvo guys hazvina kana basa hazvina nyaya chero ikatangira kukupi ikatangira pano ikabva pano ikazonzi yaenda kana kwatite tilda kana kuti yaenda kune mamwe mapages anotsvaga rubatsiro ero vanhu avawana rubatsiro ndozviri important zvokuti kwai nyaya yambozouya nekwandiri saka iva kungoinda kwanhingina ndoni zvine basa ini handinoni zvine kana basa ini vanhu kana makundikana kubatsirwa pano guys feel free kuinda kune mamapeji kutonoti tadzoka futi takamboenda kuti takashaya rubatsiro tati tiuyewo pano because ndo basa nemapeji indai kwese ndo basa nemapeji
seek help everywhere. Kwete kuti Dombo kuna chibatsirwa kwaningi saka kwaningi azvituti ubatsirwa hakuna zvinhu zvakadaro. Guys, chikuru munhu arikuda kubatsirwa chete. Zvokuti abatsirwa nani hazvina basa izvo. Unomaona? Zvokuti abatsirwa nani hazvina basa. Chikuru munhu kubatsirwa. Imagine mafanzi ayokozuna. Andika madiaries epano, mazuva nation. Andika paita problem yekunzi paita kana kuti munhu ada kubatsirwa zvatosvika pakuoma. Vanhu vese ava they come together mai mwana. Gaya kuti munhu abatsirikane. Munhu anobatsirikana. Anobatsirikana. Saka guys ndakuinda hangu anditi pakaita anything new tichinge chikupai feedback. Pakatika anything new chakupai feedback. So far feedback ndofika nichazoyedzoka nayo ndei vana vaya nokuti namba dzava dzisiri kupinda. Andwadzive funeral pale vangu robvira kundifonera ina ndina kana information andati ndapiwa so far. Saka ndisi kuziva kuti chii chakaitika. Handisi maona chii chiri kuitikako. Ndichatira kuramba chingofondera direct mtsipinda. Nokuti vaitoda kuviga mangwana vanoviga sei kana pasina paperwork. Vanoviga sei kana pasina paperwork. Saka ndichazodzoka time maybe 30 minutes or so tichipa feedback vachikupai feedback vana vaya kuti zvifamba sei. Ndatoona vaisa maposti kumwe vatsvaga futi rubatsiro. That is good because chikuru kuda kubatsirwa handiti kuti vavige hama yavo. Kwai ndinototya mufunge because nina manje sisi edu panapa titotyisisha Mwari hatina kana izvo zvekuti titori free spirit tinotoshanda nemi zvakatosimba isa hatina problem isu. Kana shungu chachikuru munhu ngaabatsirwe chete. Kwai naLucinda ndakambonzi everyday unogara kwa SIS MELLY ndakashaya kuti vanondiona sei. Unoonekwa Lucinda kune mabinocular anoona. Ndachenge something. Huwa msida kutenga tsuru. Asikona munhu handiteera kwakure. Urozvikaita. Mukuenda wakafanana. Ari kuyewo paOmega. Mamuti right naye akutoteera imini zveshuwa. No, I didn't mind it. Don't worry. No, it's fine. Don't worry. No, don't worry. And also remember, there's a capstone. You might, you must reverse. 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 Yeah. No, that's fine. No, it's fine. I understand. There are problems. It's a Monday. Sharp. Saka guys, ini ndakuinda hangu hapasina nyaya. Ndakuinda guys, chizodzoka nenyaya yevasikana vaya vaitunzwa kuti zvakamira sei. Handiti. Saka guys, musafunge. Inchandongokumbira imimi comment section ka. Chandokumbira kwa comment section chekuti musabvume kushandiswa, musabvume kuti mukaenda kumwe muudzwa kunzi musaenda uku kana kuti musadai handizvo. Imimi comment section faitai kuti ivo vanhu vemapeji ava mandika ngavaite zvinhu zvokubatsira vanhu pamwe chete kana zvichiita. Pane pamba kuti vanhu vanosvika pakurepa kuti munhu anosvika pakutadza kubatsirwa because maybe hazvisi kunyatsobhalansawo kune rimwe peji. Handi faitai kuti imboitai batanai muite chinhu chimwe chete. Hanimona kwete kungogara muchingoita basa rokungosvorana nokungotukana nongodisa saka moti isusu timoda kuti dii isu. Mumbobvunza kuti moda kuti tiite sei isusu. Hanimona moda kuti dii. Isusu tinoenda ku entertainment isu tichida kuenda kwose ku entertainment but makutoti confuse brain zvamuri kuita. You have the right yekutaura izvozvo. Be free, sunungukai. Kwamunenge maenda sunungukai. Ndizvatiri kuda. Musabvume kushandiswa kunzi kwakanzi zvikazodai kusvikazodai kwaningi akuindwi kwaningi akuindwi kunozodai handizvo. Mapeji tinoenda kwese asikana kwese munoenda kwese muchitandara izvo zvindikatopedza yoko katanga manyaya kwayoko munoona live andijoyi vakatanga live vanoita malive kune anonzi andijoyi guys anoita malive anonakidza fani handimaona vanoita malive anonakidza chose vanhu zisa zvokurongedza mumba zvokubika nezvokudididi kwoita kwaIvu covid weIvu unobika zvakare achirongedza mumba tinotonodzidza zvakawanda kwese ikoko kwoita vari kusimukawo vamwe vahobho vakawanda zvokuti hatitomboboikani
kusina kutoenda kuchitanga utushibva tichinda kuti chidai zvinotofaya anmona zvinotofaya vari kuva nasisimikiwo Cape Town ko sisimikiya antodawo support yenyu mufunge she's trying so hard mukadzi uyu ari kudawo support yedu handei kwana chijanduka uku ari kutodawo is trying so hard ari kutodawo support yedu zvakare zvinyatsofamba let's go there vana matigimu vari kudawo support yedu vana biwe zhira vana vari kusimuka vanotoda support yedu handei tinosupportana ikoko zvichitofamba vana ana chibhebi hondi tumelo zvakakuomera anmwana saka guys ndakuinda ndikatozobatana pafeedback yechitu kana vana vacho vachinge vabatika but mangwana ndichaenda kwavo anditika mangwana mogara futi makabatirira makaziva kuti kune life saka muri kuti picture yaana ndichaposta picture au post picture yake ana kune avo muone so that kana pana ari kumuziva kana takamuona mubatsira one information anditi toona tananga ipapo tanotangira ipapo anditika so guys love you pachipamwe